ndakutenda ku our listening president, our humble president, His Excellency Comrade Emmerson Ndambudzo Mnangagwa, and the president wakasarudzwa nevanhu vanodiwa neruzhinji rweZimbabwe. Ndofunga takangopa chichemo tikati Mbare vana vapera nekorera nenyaya yekuti mvura ishoma. Havanambotora nguva, pakatora 2 hours chete. Mbare yanga ane zvibhorani zvakadhirwa zviri kusvika 13 zvamuri kuona zvemasola izvi. Saka ndokupa kutenda kune mutungamiri wenyika baba wedu, baba vaMnangagwa, nechirongwa chemvura yakachena chavari kutipa kuno kuMbare kuedza kudzivirira dambudziko rekorera. Progress ifamba zvakanaka. Muno Mbare, I think tinenge taakusvika kuma 20 zvibhorani zvemasola ende hatisi kumira. Vega tiri kutarisira kuti wadhi yega yega inge ine zvibhorani zvakawanda. Tasa kuti paflat pega pega panga paine chibhorani chepo. So that vanhu havatransmitted this disease vachienda kunotsvaka mvura kuti munhu ngaabude mumba make osangana nemvura, kwete kuti munhu anomhanya kiromita kana kuti anofamba kiromita achinotsvaka mvura. Mvura inofanira kuwanikwa immediately munhu ari paari pa. Inyatsova safe according to our calculations yatakaita, tinofanira kuwana zvibhorani nearly kuma 50 ndokutizive kuti muMbare hamusina dambudziko remvura, nekuti kufamba kunoita vanhu vachinotsvaka mvura ndokuspreada futi kwezvirwere. Asi tiri kufara kuti ndofunga munhu wese ari kuzvionera, munhu wese ari kufara muMbare kuti this time pakorera outbreak iyi muMbare this time muri kutaridzika kuti hamuna this korera outbreak than zvinosimboitika before kusati kwava nemvura. Saka tida kutenda mutungamiri wedu wenyika zvakanyanya nepurogiramu yemvura yavari kutipe vanhu, because at least hakuna chirwere chiri kunyanya kuspreada.